ndanetawo nekusvirwa nemurume wangu ne1 staira pasina kana change every day so far tane 5 years takaroorana but hapana chakana change iri kuitika baba 5 years dataroorana tichindosvirana tinosvirana ne1 staira and iye ndiye anoya pamusoro pangu inini handibvumidzi kuti ndiende pamusoro pake anzi hakuna mukadzi anoenda pamusoro pemurume murume ndiye anoenda pasi pechi mukadzi ndiye anoenda pasi pemurume saka every time ndozvetinongoita but zvinhu zvinondibata ende zvinondibowa ndinombotryawo kumuratidza mapono kuti ona uyu mukadzi atoriwo pamusoro pemurume ona staira iyi uri kudi zvikanzi iwe haundoudzi zvekuita handii ndakudzwa kuti mukadzi anoenda pasi pemurume saka iwe kana wakutotaura zvekuita ndokutwa kutotanga pamba panapa ndiwo wababa ipanapa zvinhu zvinondibata ende zvinhu zvinondirwadza ofisi mastyles acho staira yacho iyo inopisira yakubhohwa kungoti mangwana mangwana munhu ndiye anenge angori pamusoro pako mangwana mangwana munhu ndiye anenge ari pamusoro pako zvinhu zvine zvichimbodawo kuti unongochichinja kuti staira iyi nhasi ndikamboitwawo ndakadai zvotofamba zvakadaro wototundiwa wakadaro mangwana ndizvozvo then sexizora aizobhohwi because apa uchinyengana nemunhu ka hazvinakidziba kungoti mangwana mangwana ende kunyenga munhu kunyengwa une doubt yekuti munhu uyu ndozvaanondoita everyday ende zvadaro izvozvo nyange wakabatwa nehope unozondonaka pamusoro pako nyange uri kurota unozondozwa munhu atoo pamusoro pake akutoisa pasina kuti ambokubata kana kudi saa zvinhu zvinotondinetsa kuti murume uyu ka zviri kwere zvaanondiitira because ndinoziva kuti munhu uchida uchinyenga mukadzi ka unombomubatawo unotonzwawo even maredio ndometinotozvinzwira ende ukada umuudzwa kuti teererawo chirongwa ichi chiri paredio icho anobva atotanga kutotsamwa kuti iwe usandaurire zvekuita bauriyani kana uchida izvozvo zvoenda ikokoko kwauri uzvizikira ndikuenda ikokoko inini panapa handina mutemo iwowo pamba panoti inini saka munhu unototedzera mutemo wepanapa kana uchida zvepanapa votonoti i nyaya ikai hapana kwatiri kuenda bane murumoyo because kana munhu achingoti kanzoni ndini baba ipanapa hei hautongi pamba panapa nenyaya yekuti urimuudzwa kuti iteererawo chirongwa ichi mukadzi unokwanisa kuendawo pamusoro pemurume zvakazodai zvikanzi ano ini handiti izvizvozvoba izvi zvinoitwa nemahure murume nemukadzi chaivo chaivo wanosvirana mukadzi pasi murume pamusoro because ndozvizito even mubhaibheri zvirimo and ndakaseka ndikati mwari mubhaibheri macho zviri papi pazvinganzanzi mukadzi ehe hongu pekuti mukadzi anoenda pasi pemurume paripo but kwete kuti mukadzi anoenda pasi pemurume pazvese no pakusviranaka hapatombodi izvozvozvoba pakusvirana pano pachitongodawo kunzwisisana even nekuchinjana even kuchinjawo staira unotonzwawo kusuwa kunzwa kuti akomana uchinzwa mwasharuro akomanaka kusandurwa kwandakaitwa mumba umu uchitoti mwari kuvanhu vagone havo vari kutosandurwa mumadzimba mavo koinini ndichaita sei ende haatobvumi ende unyatso ndonoti handizivi hangu kuti kuna umwe anombosvira wakadza wubhosi inapandakazororwa ka ndanda nditombonemwe mukomana ndiye akazondizivi ndiye akandivisa mumhanira mukomana ehe and ndiye ndaifunga ndiye achandirora but anozondirora ende ainyatsosvira zvekuti ndainyatsonoti ya ende inini wachona ndanda kutopesera ndakuto zvidoo zvekutosvirwa izvozvo zvokuti ndaitoendawo pamba pavo ende aindichinja mastyra ende aindititsakidza pono zvokuti tikaona pono ka ochinditi styra yauri kuda ndeipi then ndii ndaitochusa kuti tinofarira hangu ngatimboita ii mangwana ngatimboita ii mangwana ngatimboita ii pataionana tomboita ii ndozvataidi ndozvataita but pandakazosiyanawo naye ndichizoonawo uyu murume nekuchinja nzvimbo kwandakaita ndichizororwawo naye murume anotondiudza kuti haunditauri zvekuita ba ee zvazvodaiwo so apa zvinenge zvichibhohwa manje uchiona kuti orait iye wachona simba racho chaitira rekutosvira hapatorina haatorina haatombozviziiba kutonga akatanga kusvira inini atozvizii even musana wachona unotoshaizwa kuti ukamutiwo imweiwo zvimushonga zvinomaomo varume izvi kuti musana ugwinye uyu kuti udi usimbi muone kushandira muri zvakanaka ubva atoti yee wakutondiudza zvokuita wakutondiendera mberi handidi zvokutaurwa zvekuita pa uri unditaurira izvozvo pakudini kana iwe une kwaunozviona kwaunozvizira enda ikokoko usandinyangadziba hei wotonotika apa pandapa munhu haatodi kana kutombotsurwa kana kudii
votoshingirira hako bati ii ndashingirira hangu bati ika bonde mbaomuka mawani rakatodzikira ende murume uyu haasitoziya zvaari kutoita ba ndikusozvo ndiani anombomudzwawo zvaanonzwa kuti anyatsonzwisisa kuti ka munhukadzi anoitwa so mukadzi kaanobatwa so zvode isu patinozoteererawo zvirongwa uchinyatsoteerera ka unonyatsonzwa mafeelings uchinzwa mumwe munhurume achitaura kuti inini nemukadzi wangu tiri kudai zviri kudai zviri kudai even ukatarisa maponayo unonyatsonzwa mwoyo kuenda kure kuti ii wagoni zvavo bhati wangu murume adi haazvigoni ende haatozvidi nekuzvinzwa kuti zvaitikaba haatodi nekuzvinzwa kuti udomuudza kuti ndirudaira musoro kana kuti udomuudza kuti ndirimbodawo kufongoreswa haatozvidi ofuchi ukambofongoreswa unonyatsozwa kunakirwa nekumashuro uchibatwa nemazamo uchisvirwa sterik uchibatwa nemikaka nyatso dzichinyatsobatwa zvekuti unongonyatsonzwa kuti ya panapa ndirikudi ndiri kunakirwa nezviri kuitika but iyo mberi shure yacho ii hapana chiri kubuda iye wacho una kuti anyatsogona kukwira achidzika kwacho kuri kutomushupa anondoita kunge ari kuita pamwe pacho hapana nezviri kuita otozozwa nguva nguva wakutotunda iwe nechaitika uye hapana uchifunga kuti ndimaiza tagaraya munhu uchitogara nemunhu pasina chinobuda even kana kudii hapana kana chiri kubuda unofa ukamuchokodora ukachidira ukaita sei ukabatirira ukadini ukanamira paari bati ndaneta izviko zvino ndaneta because hapana chiri kutobuda ende zvese hapatorina zvakatodhakwa ei ende zvakutondituma kuti ka its better kuti tangu boyfriend inenge ichitondinakidza because apa pana kwatiri kuenda ende hapana kwatinosvikaba ende iye kana chinakidzo ake ichitondaka inde kuti ndichatofaka ndakatopesera kutotindiswa nemukomana yo ndakatsodana naye akandibvisa mumhandara ende ndo zvino ndipombofunga kutombomutsvaga kuti mukomana yo ari kupi atondipedzera ke because isuwo ndanzwa nechikara but murume ndinaye chikara chekutonzwa kudotosvirwa but murume wacho ndinaye but hapana ba chiri kubuda hapana chiri kumbotochinja ba hapana ba kutocreata problem futi ukada kumuudzwa kuti sha zvakamira zvakadai akutotanga kutokuudza kuti hei wati mahure munonetsa yewe ndosaka ndaka kurora usiri mhandara ba wangawanzwa nekusvirwa but nhasi nangu vanhu vangawanda wakangambondisvira ba ndandangosvirwa newari mukomana anga kandibvisawo mumhandara and taitopulanawo kuroorana but nekuzochinjawo kwandakaita nzvimbo iye achisarawo kwandandiri kokoko ndokuzouyawo ndichiudanana naye but nhasi nombomuhandisira ndandakatomudzwa nemukomana wangu anga achida kundiroora ende ndiye munhu akandibvisa mumhandara kandino problem as long as maakure nekure hamuchatomboonanisa ka inisiyai isusu titochimhanya yedu isu tiri padhuze uyo bharanzo uyu zvatodhakwa musiyemu ndokutodi kutodana naye but iisuwo mawani kungoda kudai mahure munonetsa saka ii zvakaoma because hapana vachirubuda chacho kungoda kukwirwa kwacho naye hapana ba obviously nee ndichingoitira iye kutonyengwa kwandiriita mazuva ano naye kutoitira iye kuti iye kana katunda bho inini handina basa but ndiri kutoona kuti ndiri kuzviomesera nyama ine nguva yaine zvainoda but kuona kuti munhu wacho haasi kuzvigona ka kakuti haasi kutoda kutoudzwa kana kuzviita ka ubva utoona kuti asaka hapana zvaunongochiita unongochitopedza nguva yako kutera kutaura zvisina kana basa nemunhu asiri kutozvida ba izvizvizvo apa iwo munongo wakanzwa nezemo sei uchimboti anhasi ndombonyatsokusvirwa unyatsombokuirwa zvekuti ndinoti yowe kana umbotira anhasi regai ndimboendawo pamusoro pake murumuno but pamusoro pake hapaendeki zvekudaro ende anobva tanga kutokupopotera zvekutonga chakurova kuti akakudzai mukadzi anoenda pasi pamusoro pemurume ndiani mukadzi anoenda pasi ende ndonyaya yendiri kutofira iyoyo ndonyaya yendisiri kutonakirwawo zviri kuitwa amwe madzimba mavo unotonzwa mwana achiita komana murume unosvira hake uyu murume unonyenga napakutenda uyu kuda kudai murume uyo azondinyenga zvekuti unonyatsozwa nemwoyo kungoshanda kuti baba wanini imbondinzwisai vombo renyu kuti munoita zvekudini nenyaya yekuti unongo wazwa mastatement wakadzi wawo kuti murume uyu ishasha wako wachona kuti uchataura uchakomenda kuti chii kuna vanhu because hazvichitaurikika kuti murume wangu hapana zviripo idhololo dhololo unonge ungonyeperwa kufaridzira kuti kana kwangu iyo vatinoraraba ofuchi hapana ba makatorara zvakatonaka pasina kana disturbance iye kundouya padenga pokutonga jongwe tokonye tokonye zvishoma zvisina basikasimba kunyatsoona kuti munhu ane zvaari kuita ungoti tokonye tokonye zvishoma otorwa pasi otorara time kana ada nekuzomuka ndinotozoseka hangu pamwe pacho unoda nekutozomukira kuti ndamumuka muka ndivhura makumbo wotovhuriswa makumbo uyu
kudodai munhu akutoisa mvuro. Mvura chandisi yangu kuti kugara yakamira kana kuti zvine zvakambomira sei. Kuzi iye anongoamba kuti kana mwana asina kana kumbokubata hako apa unotosuwa kubatwa ende ndatosuwa kubatwa nyama dzangu dzese dziri kunzwa kuda kubatwa pata anobata wacho hapana. Kuzi muridzi wazvo chaichai hapana chari kutomboita ende asi kutozvigona. Mazamu ayani uswinya akazverega kuzwa kuda kubatwa kumbonzwa kuda kutoyamwiwa pati chinobuda hapana. Sometimes inongova kutozototi munhu kana asipo womborwadza womborusara kuchizviratidza kopono dzako ega wongo amenu unongorungonzwa kuti akumanaka dai murume wangu ambondiitiro izvi dai murume wangu ambondiitira izvi but iye murume wacho hapana. Saka iye ndashupika nestaira wani mumba kuda kudai padenga kuda kudai padenga unongochimbotiwo pamwe maybe munhu akauyawo nekumashure wakafongokaka maybe achaitawo action yekuti iwewe uchanyatsonzwa mumboro kupinda kwaye mukakuenda mberi but unotozoona kuti ii hapana zviri kudini hapana zviri kuitika ba munhu wacho asi kutozvibvuma bazvese izvozvo because ukamuudza kuti mbouyo kana nekumashure uriht unotokupindura kuti saka wodotaende kumberi ndiani unounosvitisa nekumberi ini ndiri kumashure manje rini handiti izvozvozvo saka ini ndinoita zvinoda because haunditauri zvekuita ba wotozoona zvekuti watocreata futi problem zibeta ungodini ungonyarara hako ungoitwa zviripo bhosva wotofadza iye iwe wacho hapana chichakunakidza ba but zvisiri zvinhu zvakadii zvisiri zvinhu zvakanaka ndokungofarira kungonzwisana nemunhu wangu bibingatidai bibingatidai handizveri iwe wonyatsosvirwa wonyatsonzwa kuti ya zvekuti even ukaona murume murodhumu wanyatsosvirwa zvemashuwaka hautombonzwi kana kumuda sezvandaitwa nemukomana wangu wekutanga pandakatanga kubviswa mhandara mukomana wangu uyo aiti akakusvira zvekuti waiti even kana ukaona mukomana nekuti ndokuda waisambomubvuma pa waitozwa kuboikana naye wakafizuka nemboro chai zvokuti dai kuri kudzowaka unenge uchingodzowa mboro chete wasvirwa naye ende wainyatsobva usina kana pressure but uchitosvirwa unongoto nezemo uchitopedza kusvirwa unongoto nezemo ende anenge angodenhawo nyama dzako kuti dzingonzwa kuti pane something chapinda but chisinengazopedzi bhora ba kuti unonyatsonzwa kuti ya panapa ndapa levhu yakati hautombozozvinzwi zvinongogumira wongoziya bcause unongozvingoziva kuti mangu mune chakati ndozviri kuitika but pasina zviri kumbodi zviri kutombonakidza zvacho baipapapo saka ii ndatambudzika murume uyu ii ari kundiitira utsinyi ende ndokunonzi kundi abhuyusa ndiri kutoabhuyusa nyama dzangu because nyama dzangu dzinoda kufara dzinoda kunakirwa kunakirwa ndokwedzinoda but ii ndatambudzika kana paine ane nhamba dzeboyfriend yangu ikai ii please ndapota musandikanganwe bandipei nhamba dzemukomana wangu wandaka akandibvisa mumhandara uri ainyatsondigonera hake ndandisina kana complain ende tinoita kudanana zviri private zviri secret zvisingazikani kana nemurume wangu kana nani because iye haa munhu iyeye aindiitira hake bharanze ndirikugara nayo iye ari kundishungurudza haandirovi kana kundiita sei zvake but dambudziko ringori papapo chete pakusada kuudzwa zvekuita ba apa asingagoni futi kudii asingagoni kusvira kwacho ari kungoita zvinhu zvekungoita ingahwejongwe amene kwaanozviitira inangu handidi ndoda munhu anonatsoziya zvaanoita anonyatsondipedza chikara changu anopedza nyota ende handiti zvodii futi munhu anozosvirisa futi zvekunge ari kupinga hazvikui daidzi mafeelings angu mafeelings angu anoda kusvirwa zviri normal because ukandisvirisa futi stereki ndinongorwadziwa badzi pasina kunakirwa kwacho but ukandisvirirawo zviro zviri normal zviri reasonable ndinonyatsozwa kuti ya pfungwa dzangu dzese dzinozara panzvimbo 1 dzobva dzatanga kunakirwa dzakadii dzakadaro.